Muhonde William Simon. Mimi. Mubauli Batapiwa. Ndiye asipo. Oui, mimi mruji tugu tugu wa dlafu. Ari kuti asina kunyaura. Takamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana. Yanebodza kuchitu pane mari dara. Kutaura izvozvo ndimuhonde William Simon achitaura muna nyetsi munochindotaurira mwana wenyu ariko ani mapounds. Opota achingobvisa muchibhadhara imi mai vanhu aimbonetsa iyi ndashamba kuti nyaya yacho dzokayatova kwachiki kumusorosoro vasina kumoyo panowanzi vachitaure kuti zvakati zvakati kuti mambo ndiwo munyaya mukuru unoaunge munhuaunza kumunyaya kungotisetiro chandishandisa kuti waimouyawo kumbani kuti vanhu vaye petakasiyira paya dani kuona wavongo zvinuya nomasiwa anenge avuda kuti zvichipere taura henyu munyaya mukuru kuti zvifambe basa amsarema tinaitwa William Mahonde ndini baba wemwanasikana akaronga naayoinonzani mwanasikana nini akarogwa naliberty mbao mugore ra2007 akauya nepashuma paakauya napo zvitashe kubva ipapo haana kuzodzoka matii chero inini zvipano handimuzive mupashuma asi andamuona kana pafoni kana kuzvinyore pafoni saka zvinhu zvakazoti ndakazofunga kuti nendirikukura ndisiaambana pandomuka ndisipo ndaitsvage kuti ndigadze kwakasaridzira mugare macho zvacho kuti mwari wabva wandotaura kuti zvakati ndine makopisa ndina vaesekuta makato zvinozotipa kutipeo kana mauya kuti mutaure nemuromo wenyuoda kuti kana mauya kudari mudzadzise nemuromo wenyu aiwa ndizvozvo pakurora kwakanga aita kwaishandiswa mari US yanga isati yakuofficial saka mari yanga iri mamiriyoni saka tangoedza kuva tichingoisa maraundfigureszvakaitika damage raakanga pa500 tikati iye akabvisa $212 akaita balance ye288 usambo kwanga ripa 4000 akabvisa 960 akasara balance ye3040 dare yanga iri 300 akabvisa 100 pakasara 200 mombe 7 dzemari 5 350 ichisvika pa1750 dzinotsika 2 yamai 1 neyababa 1 dzinotsika dzichizoperekedzwa nembudzi nezvababa yamai inoperekedzwa nejombe nembudzi kwoita zvipfeko zvababa pane suit yene blue shirt yewhite tie boots size 8 belt head socks nejas navy blue zvipfeko zvamai pane chai costume boots umbrella black neblanket nepesi kwozoita rosari kwakuna kuzinge kwakafunza zvinhu zvakakwana randati ndopatinao mati imimi makachajana ari mahonde yeah. 2007 abiera
dari mulutji nazvokuti emi kamambo zvokuratidza kuti havana chavakanga vakabvisa mari yakabviswa pakutanga yanga iri kungozivisa nekutovawo nekusiyana sezvo izvo zvekuti nyangwe nababa vari kutoti handitombomuzivi saka anga iri kuzivana nekudii saka isusu hatizotori zvimwe zvese ma1000 ari papa edare anotomutora tinofanira kuva dziri mombe mbiri kana kuti mombe nhatu isiuziva kuti vangu wakanyorerana mombe wakanyorerana one zvavakatombobvisa zvinobata futi kuroora vatitora sazvo muna 2007 kusvika iyezvo nezvo nguva yacho yadini izvo zvinhu zvakanyorerana zvaakuratidza kudokutu yaaenda aakubva agara zvachose kuti dai pamwe tambonzwa kuna mai kuti vari kubatana here nemwana wavo ende vanogona kumutaurira here kuti aubve kuma kuuya kwavo kwavatoita maizvoonoti vatori munyaya vasakabvisa ndoti mwana wavo abvisa zvinozvinotondotorwa pamba pavo mwana ndosaka ndakavadaidzwa kuti vazive roora teremhuri harisi reindividual saka takakudaidzai kuti muziva nhau ii ndeni ndimi mofaa kuisa pamhaka dzenyu motonotaura nemwana wenyu kuti nhau iyo ende tinofa kubvisa usakabvisa ndikutorwa zvinhu zvavo urupatsvisisa apa matara zvine balance nezvakabviswa komombe ndisingazivi zvekutaurwa ngemukwambo ndiri kutiapo because mwana ndini ndakadii ndakabara mumusha umu ndakabva 1993 mambau kuzise dare kwandiri kuita ngekuti nyaya dzaakuye kudani kune inini mai wana ndini ndaigara navo asi baba vavo vanga vaani mumusha asi vanoigara nani tati vana ndini ndaigaraimii kana mauchigara newana tambirai muchienda kuna baba baba hawapo wakaendaushaika mai vari kuti varikuda kudauka dauka pekutanga ngatichengetei mazwi mai vati ndikutokahadzika kuti nyayau yasei kumatare zvichireva kuti vanga vakutoiziva saka ngavachiregeri kudauka dauka kupedzera dare takatotaurirana tiri tegaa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 a
I speak somebody, in any time of what you get on that smooth and a gasoline. Calamai Changeta Wana, it means the dimming movie. You know what you say, Mukamu, I didn't see. Manawa, I got a number, you are the Waka Buddha. Waka Changi. But you move to our, what did you take it on? Mahu to annoy it, I want for we are. Move on. I'm sorry, Changami. Changami, here you are. Now we Baba Nebuti, Changam Mambua would design. Kuti mauya kuzomira kudare iri asi dare murizwe dare mwana wenyu saka inini muchimudzidzisai kwaari ikoko nekuti ndini makamuchengeta inini ndimi mai wapi mudzidzisei kwaari kuti waita mhosva kuno muzviramba here mhosva maasi kwaro wenyu here
manange wangu zita lilipo mwana lilipo rake ndiye lipati eh. Inini rangu rito lipo osanai eh. Saka ndito kupindula se kumirira inini ndaka jumira aiwa aiwa madaishe kutimuzayo ili nda nduta imi I say, when I'm on my head, I'm going to say, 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 I'm going I was in the way. Pandiri. Saka hindi lopfuka mkozi. Usaka badarachi. Mariza hako hizi. Hali mpira. Mashoko chete chete. Mario notaka kukuye. Mungo no badara. Chimata mwanda jizwa. Asi asho. Musa fara nezu. Nisi kwa mwana wangu. Mwana wangu. Niweye jaitu pandiri. Ai wae. I'm not going to be able to do it. Akundobudari kwa sege, harari, atoshika harari. Uwe muna hawa, wani nipamu sababu, ofa hana nitsanza guru, uwe wano buda, upata weza hana, umu hano tulashi, zira hini. Andi, saka imi muzati, there are so many ways to kill a kid. Amwano isa msaka, amwano iponda, amwano ikanda mziwa, wale sugera lombo kanda mziwa, Hanodi andi saka aiwa ushikana nenzira kana mafiro chai chai amusi nefiro yakafa mai wenyu kana baba wenyu kana anwe mutofone nefiro yenyu iri different pamwe yakafana nomu andi saka zvipamushire izvozvo sezvinhu zvinoitika mupenyu nauri iri very simple tikada tato ipedza eh I don't know what to do. Because I'm not sure. You are your desire. I did. In the Utimende Kawari, I'm not quit. Since 2007, you knew me what I was. Baba, Gomorra. You offered Baba Murray, Augusty,
na iye mkwasha wa wakarutura mana wa wacha yeche onzi saka yuro ndi makara maka gara jisina kukama wakatosa nuka saka maya puna mama pani kanda transport
driver from Harare. Then he got away from Parapera to see him. He reported him there. About $50. Yet, fuel. 50. Yema Samon Mari. Yema Samon Parapisa 50. So, 50. 150. My cost, $150. We did that. Yema cost. Holy Lord. 150. Yeah. Kuita masambo nigu fa kwa kwa kati ya kiti singa inuli